Tinoda kutenda Mwari. Sifuna ukubonga uNkulunkulu. Weather yachinja nguva diki nayi. Iweather siguqukile okwesikhathi esincane nje. Ndo zviri kudiwa naMwari. Yikho okufunwa lizulu. Ndoda kuti mundiimbire, ndoda kutenda vanga vachicheya tora henyu nzvimbo. Vaimbi mundiimbire una vanhu vako Mwari. Lisihlabelele ingoma eqanjwayo. Mavhesi maviri. Amavesi amabili kuphela. Vanhu vako kudzodza senguva nzvimbo dzose vane nzvimbo ishe vatarire ivo vanhu vako ivo vanhu vako vanotenda novunga vanovunga ivo vanhu vako ivo vanhu vako vanhu vako. Maita henyu vaimbi tora inzvimbo dzenyu. Siyabonga bahlabeleli lithabatha indawo zenu. Ndinoda kutenda Mwari. Ngifuna ukubonga uNkulunkulu. Nababa President Chiyangwa. Lo baba umongameli uChiyangwa. Vakatipa mukana sana amai. Wasinikeza ixetsha njengabomama. Kuti tigowana musangano wakanaka kudai. Ukuthi sibe lo mhlangano omuhle kanje. Ndichitenda zvakare neexecutive yawo. Ngibonga njalo neexecutive yakhe. Mwari vakuitirei zvakanaka. uNkulunkulu alenzele kahle. Ndoda kuremekedza vakashumira pamberi pangu. Ngifuna ukuhlonipha abachumayela phambi kwami. Shoko rakarohwa mumwe nemumwe akanga aine zvake. Ilizwi lachaya omunye lomunye ube lokwakhe. Tichingogombedzerana panyaya yekuti possessing your territory. Silokho sincindezela endabeni yokuthabatha iteritory. Singaparadze nguva pari kutonhora. Kuyaqanda yeka ngingachithi isikhathi. Mwari vandibatsire ndisatore nguva. uNkulunkulu angisize ngingathathi isikhathi. Anditakudzira zvimwe zvakadudzirwa. Angisakhuluma okunye okwakhulunywayo. Ndichada kutaura rugwaro rumwe chete. Ngisafuna ukuvulisa ugwalo olulodwa. Kuna Joshua chapter 21. KuJoshua chapter 21. Pavhesi ya 43. Evesini lika 43. Ndinoenda ndichitaura mamwe ma-scriptures. Ngisahamba ngikhuluma amanye ama-scripture. Ndo pane thimu yedu ipapo. Yikho lapho kule ndikimba yethu. Uye msangano wedu unonzi Victory Conference. Umhlangano wethu kuthiwa yi-Victory Conference. Victory inoreva kuti kukunda. I-victory itsho ukunqoba. Haugone kutaura victory kana usina zvawasangana nazvo. Ngeke ukhulume ukunqoba ungadibananga lolunye lutho. Unogona kunge wasangana nezvirwere. Uyakwanisa ukuthi uhlangane lokugula. Ukasaenda kuchipatara. Wabe uhamba esibhedlela. Ukanamatirwa. Wathandazelwa. I-victory iyoyo. I-victory yona leyo. Unogona ngongo uchisangana nematambudziko. Uyakwanisa ukuhlangana lendubo. Uchikundikana kuti uite zvimwe zvinhu. Usehluleka ukwenza ezinye izinto. Victory wobva waiwana. I-victory usiyithola. Unogona kurambwa. Uyakwanisa ukuyalwa. Vanhu vachi kusema. Abantu bekwenyanya. Woramba wakatarisa kuna Mwari. Uyalubheke ezulwini kuNkulunkulu. Vaikusema vaye. Labana babekwenyanya. Vanoita kuuya
zvakare kwauri bayabuya njalo kuwe. hama yangu sorry Sihlobo sami phepha, changa chakandibata angikwazi ukuthi bemba nje kuyini. watokunda vaikuvenga vaye vakukuda Usunqobile labade bekusenda saka haugona kutaura victory ngeke ukhulume ngokunqoba kana usina zvawakasangana xa nazvo kungelo adibana lakho. vamwe vakajemedzwa nevakavajemedza Abanye bakhaliswa yilabo asi ababakhalisayo, nhasi hausi kuchema iwe kodwa namhlanje awukhali. wakakunda iwe Wanqoba wena, wakutaura victory usukhuluma ukunqoba. saka una musangano wekukunda Lo mhlangano wokunqoba, kwete kukunda chete hayi khona ukunqoba kuphela, asi tichipozesa our territory kodwa sithabatha iterritory yethu. ndisati ndaenda kutheme scripture Ningahambi ku-theme scripture, toda kumboverenga kumashure sifuna ukubala emuva pamusoro pemurume anonzi joshua phezu kwendoda ethiwa nguJoshua. murume anonzi joshua Lindoda okuthiwa nguJoshua angari a married man wayengu-married man, but hatinzwa kuti mukadzi wake uyu kodwa asizwa akamira ngonkosikazi wakhe sei ukuthi umi kanjani. joshua anga aine vana vasikana vaviri uJoshua ayelamadodakazi amabili. ndazoramba ndichienda ndichiresearcha Ngiyale ngihamba ngidingisisa, ndikazoona kuti mukadzi wake ainzi rahabhi ngabona ukuthi umkakhe wayethiwa angari nguRahabi father of girls wayengubaba wamantombazana. murume anonzi joshua Lundoda okuthiwa nguJoshua. joshua akanga ari assistant wamoses uJoshua engu-assistant kaMoshe, ari helper engumncedisi, ari minister enguminister. ndazoresearcha ndikati murume uyu akabva anzi anga ari young aid Ngiresearchile kwathiwa ube young lady. aishanda namoses murume uyu. Wayesebenza lo Moshe. tikatarisa life yamoses Singakhangela impilo kaMoshe, ndiye aitungamirira vana vaisraeri nguye owethungamela abantwana but bako-Israyeli. mumba mamoses umu Kodwa endlini kaMose, hama dzamoses izihlobo zikaMose, aroni namiriam u-Aaron lo-Miriam, vanotsoropodza moses bayacothoza uMoshe. warorerei mukadzi mutema Uthatheleni unkosikazi omnyama, wakatitarisa ugere pano ungibhekile ukhangele ngawo. kune vakati iwa warorerei mukadzi uyu Bakhona abathi uloboleleni lo vane mfazi. mukadzi wavakanga vachida kuti arore Babe lo mfazi ababefuna ukuthi athathe, asi uri pano wakarorwa kaitu lapha uthethwe. aroni namiriam U-Aaron lo-Miriam vakriticiza moses bacothoza uMoshe. moses haana kusiya mukadzi wake uMose kachiyanga unkosikazi mukadzi wakhe, wechitema unkosikazi omnyama wokuethiopia o-Ethiopia. he ndizvo here vana baba Yikho yini bobaba? haana kuramba mukadzi wake Kazange ayala unkosikazi wakhe nokuda kwekuti kune vari kukriticiza ngenxa yokuthi bakhona abacothozi. regera vanokriticiza vakriticiza Yekela abacothozi iwe bacothoze. rambo wakatarira kuna jesu Wena yala ubheke kuJesu, muvambi nemugwanisi wedu umqali nomphethi wethu, iye anomira nesu yena oma lathi. muimba akati handikusiyei muri mega Umhlabeleli wathi anguthiyi wedwa, ndichakutumirai mweya ngiza munyaradzi kuthumela umoya mweya ongcwele. munyaradzi kana auya Umoya omduduzi mayesezile anogara nesu uyahlala nathi. exodus 33 Ebhukwini lika-Exodus 33. hapano mhepo iri kuflipa zvisingaiti Umoya uyaphephezela ongayenziyo. exodus chapter 33 verse 11 Exodus 33 evesini lika-11. Verse ya 11. Ipapo Jehovha wakataura na Moses, zviso zvikatarisana. Somunhu unotaurirana neshamwari yake. Zvino hanzi mwari vaitaura namoses Kuthiwa uNkulunkulu wayekhuluma noMose face to face bekhangelene manqamu, nokuti moses ngoba uMose
ndiye akanunura vana vaIsraeri nguye owahlenga abantwana bakwa-Israyeli vakanga vari muuranda. phakathi nakobugqili. Mwari aitaura naye face to face uNkulunkulu wayekhuluma naye manqamu nokuti yakanga iri shamwari ngoba yaMwari. wayengumngani wakhe. Haisi nyore kuti utaure nomumwe munhu face to face. akukho lula ukuthi ukhulume nomuntu Pakanga paine ukama. kwakunobuhlobo. Ndosaka Mwari vaitaura face to face naMoses. yikho uNkulunkulu wayekhuluma manqamu Nokuti noMose pakanga paine ukama hwakanaka. ngoba kwakunobudlelwano obuhle. Uriwo ukama hwakazokonzeresa lobu buhlobo babangela kuti Moses ashandirwe naJoshua. ukuthi uMose asetshenzelwe nguJoshua. Tine dambudziko rema-assistant. silodubo lama-assistant. Mamwe ma-assistant vane ma-assistant asina mweya waMwari abanye wakuwana. abasekeli abangelamoya kaNkulunkulu Mumwe yalimala. anokuriga. Nditarisei ma-assistant ari kumashe. ikhangeleni basekeli. Pane rumwe rufu rwandakaenda. kulenye imfa Mumwe engayihambayo. murume kubva akutaura. enye indoda yabe isikhuluma. Tinopiwa mukana wokutaura pamarufu. siyaphiwa ithuba ekukhulumeni emfeni. Zvikanzi murume arere mubhokisi. kwathiwa indoda elele ebhokisini. Handina kumboita dambudziko naye. angisabe ngibe lodubo layo. Kubva ndichitanga utungamiri. sukusela siqala ukuthungamela. Mwari vanditorera munhu aiziva kushanda neni. uNkulunkulu undithathele umuntu obekwazi ukusebenza lami. Dai Mwari vasina kutora murume uyu. ngabe uNkulunkulu kathathanga Iwe lundoda. uri assistant akaita sei kusangano kwauri. wena u-assistant Vanhu onjani vangapupura zvakanaka here zviri pauri. abantu bengafakaza okuhle yini phezu kwakho. Kana kuti unoenda nerweseri. kumbe uyahamba emuva Uchitoudza vanhu kuti musasapote mufundisi. likhuluma ukuthi ungasekeli umfundisi. Asi murume anonzi Joshua. kodwa lindoda ekuthiwa nguJoshua. Joshua akasanda naMoses zvakanaka. uJoshua wasebenza loMose kuhle. Unopupurirwa kuti waita iwe murandakadzi. uyafakazela ukuthi wenzeni wena. Wakanditarisa manheru ano. wena ombhekileyo ngale ntambama. Tinokupupurira kuti uri kuitei pakereke pauri. siyakufakazela ukuthi wenzani ebandleni lapho khona. Moses akanga aine tendi yaakanga achipinda mairi. uMose wayele tent lapha ayingena khona. Murume anonzi Mozi uyu. indoda ekuthiwa nguMose. Mozi pane nguva yaakati ndinondandama. uMose kulesikhathi athi khona Asi Mwari uyagagasa. vakanga vainaye. kodwa uNkulunkulu wayelayo. Pane pakanga pachifuta gwenzi. kulalapho kwakulumatha Zvikanzi okuyisihlahlanyana. bvisa bhutsu dzako kwathiwa khipha imbathatha zakho. ndiye aiuya nemirayiro. nguye oyebuya nemilayo. Endei kuna Joshua chapter 21. asambeni kuJoshua chapter Joshua 21. ndiye akatumwa zvakare naMoses uJoshua nguye wathunywa nguMose kunospaya paKadesh Barnea. ukuyahlola eKadesh Aitumwa Barnea. naMoses. wayethunywa nguMose. Akanga ari munhu anovimbwa naye. wayengumuntu othenjwa Iwe ngaye. ndingavimbe newe here iwe. wena ngathemba ngawe na. Ndakutuma kuti enda kunospaya. ukuthi hambe ehlola. Unotonotaura gurereseka. uyahamba uyekhuluma Kuti konke. chandafambira pano. ukuthi ngime lapha. Amai president vandituma. umama umongameli Hanzi unthumile. hamusi right. kuthiwa alikho right ni. Munhu ari kunospaya ataure.com. umuntu oyahlola kakhulu Basa rake ndere kuongorora. umsebenzi ngokuhlola Ataure nje. taure. akavuzisi information. Pane nyaya. kunenjaba. Kungotaura masikireti kunyange kune vasingazive Mwari. ukukhuluma ama-secret Unotaurireyi nawe iwo vasingazive Mwari. ubatshelelani bengakwazi Hatisi hama uNkulunkulu. dzako kaidzi. asozihlobo zakho Zvinhu lezi. zvedenga hazvingotaurwa pese pese. izinto zezulu azikhulunywa yonke indawo. Zvinoda vane hana dzakatsitswa. kufuna abalezifuba. Verengai Joshua chapter 21 balani uJoshua verse chapter ya 21 43. evesini lika 43. Verse ya 43. Saizvozvo Jehovha akapa vaIsraeri Jehovha akapa vaIsraeri uJehova wanikeza abako-Israyeli
nyika yose yaakanga apika kuti achapa madzibaba awo nyika yose yakanga apika kuti achapa madzibaba ilizwe ayelitshelile ukuthi uzalinikeza okhokho vana babo vaIsraeri kakanga kasiri kekutanga abantwana ba-Israyeli kwangasokokuqala pavakanzwa kuti kuIsraeri kwane maguta lapho besizwe ukuthi e-Israyeli sokusuthu vakaenda ikoko bahamba khona ngale vakazoita repossess babe beyenza i-repossess zvakare vakadzoka babe bethatha baphenduka saka vaita repossess sebeyenza i-repossess inzvimbo yakanga yapikirwa naMwari kuti ndema-ancestors avo emadzibaba indawo ababeyitshelile ukuthi ngeyabokhokho babo manheru ano ana amai naana baba banitshambama bobaba labomama iko kunonzi kuposesa kuita sei okuthiwa yikuphozesa ikwenza kanjani kuva ne-ownership yikuba le-ownership i-ownership zvakafanana nekuti kufanana nokuthi wawana stand yako uthole istendi sakho wawana stand iyoyo usuthole istendi soneso iwe waamuridzi wayo wena sungumnini waso kuti zvinzi waamuridzi wayo chaiwo ukuthi kuthiwa ngumnini waso impela unofanirwa ngo ine ma-title deeds kumele ube lokuthiwa ndo zvinopruvha kuti ndeyako yikho kufakaza ukuthi ngekwakho kana usina ma-title deeds xa ungenama-title deeds awugone kuklema kuti ndeyako awenelisi ukuthi ngokwakho saka kuposesa manje ukuphozesa chinhu chako yikuphozesa into engeyakho possessing your territory possessing your territory kuva na a piece of land yikuthola i-piece of land vechimanyika voti kahausi kako abemtshare bethi okuyindlwana kwakho right of possessing something i-right of possessing something tinoposesa sei sithabatha kanjani unofanirwa kusimuka kumele uphakame haungoposesa wakagara awuphonga uthabatha uhlezi unofanirwa kutora action kumele uthathe inyathelo kana watora action nxa suthethe inyathelo zvinobva zvaita zvakanaka kuyayenzakala hautore action chete awuthathi inyathelo kuphela kana waposesa wakuita take control nxa suthabathile susiba lamandla ukaona ngakho munhu anda kuuya muteritori yako ungabona umuntu ebuya endaweni yakho unomubvunza kuti wai wauya imomo uyambuza ukuthi kanti kana udingani anoda kudyara tunhu twake sefuna ukuhlanyela into zakhe unomubvunza kuti sei wauya kuzodyara uyambuza ukuthi wayi uzohlanyela lapho nokuti you are the right person ngoba wena ngumnini une ma-title deeds ulama-title deeds shoko raMwari robva rati izwi likankulunkulu lithi ngati lo zviunganidzirei pfuma dubo tikatarisa mushoko raMwari singakhangela ezwini na Kings chapter 2 kuKings chapter 2 2 Kings chapter 6 2 Kings chapter 6 pavhesi ya1 to 7 evhesini lika-1 inotitaura pamusoro pevana vevaprofita iyasitshela ngabantwana babaprofeti vanoenda kune munhu waMwari bahambe emuntwini kankulunkulu vanoti patigere papa diki bathi lapho esihlezi khona kuncane mungaende nesu here lingahamba lathi na munhu waMwari akambofunga akati vana ava shuwa ndingaende navo umuntu kankulunkulu wacabanga ukuthi abantwana laba ngahamba labo asi vana vakaramba vachigombedzera munhu waMwari kodwa bayala belokho bekhuluma kusvika munhu waMwari abvuma umuntu kankulunkulu wagcine evuma akaenda nevana vavaprofita wahamba labantwana baprofeti kunoposesa their territory uyathabatha iterritory yabo kwakakonzeresa kuti mumwe akanga akumbira demo okwabangalisa ukuthi omnye wayicela ihlobo rikawira mumvura lawela emanzini dai pasina munhu waMwari ngabe kwakungenamuntu demo kankulunkulu risina kuonekwa ngabe ihloka libonakala isu tiri kuremekedzere vanhu vaMwari thina siyahlonipha yini abantu hatigone kuposesa our territory asikwanisi ukuthabatha kana tisina iterritory respect nawa xa singela respect nabo hatikwanise kuposesa territory asikwanisi ukuthabatha kana iterritory tisingavaremekedzi xa singabahloniphi
vana vevaprofita abantwana vakaziva babaprofethi kuti pano pane anointing. babakwazi ukuthi lapha kulogcobo Anointing iri pamunhu waMwari. ugcobo oluphezu komntu kaNkulunkulu Kupozesa hakuna kuti wakamira sei. ukuthabatha kunani ukuthuma Zvichida njani uri chirikadzi. ingxenye umfelokazi Kupozeswa kunopozeswa nemunhu chero. ukuthabatha kuyathabathwa Zvichida kuloba wakarambwa nemurume. ingxenye wayalwa indoda Unogona kupozesa yo territory. uyakwanisa ukuthabatha iterritory Zvichida wane 46 years usati warohwa. ingxenye une-46 years Izvozvo ungakalotsholwa hazvikutadze kupozesa. khonokho akukanqabelisi ukuphozesa Pane zvinotitadzisa kukhona okusinqabelisayo kupozesa. ukuthabatha Zviripo kukhona uroyi, ukuloya kuba, ukutshontsha mabasa enyama. imisebenzi yenyama Mabasa enyama anotitadzisa imisebenzi yenyama iyasenza sehluleka ukuthabatha kupozesa. ukuthabatha Kutuka, ukuthethisa kuzvida, ukuzigqaja upombwe. ubufebe Zvinotaurwa kuna Galatians. kuyakhulunywa kugalasheni Kuuya kuchechi hakuna kuipa. ukubuya echechi Asi zviri kuitwa zvacho nemutendi zvii kodwa okwenziwa zvakutadzisa kupozesa. okwenqabela ukuthi uthabathe Izvo zvakaipa izvo zvinokutadzisa. khonokho kubi kwenza wehluleka ukuthabatha Kunyima chaiko mabasa enyama. ukuncitsha imisebenzi yenyama Godo, ulunya kusaremekedza. ukungahloniphi Unofunga kuti baba nemwana mungafanani? ubona ingani ubaba lo mntwana Baba ndi liyafana baba. ubaba ngubaba Kunyange ukawana pfuma yakawanda sei. ungaze ube nenotho Asi engakanani baba ndi baba. ubaba ngubaba Kunyange ukagara dzimba dzakaita sei. ungaze uhlalise indlu ezinjani Amai ndamai. umama ngumama Tikaremekedza singahloniphi tinogona kupozesa our territory. siyakwanisa ukuthabatha indawo zethu Ma-requirements anodiwa. okudingakalayo Relationship with God. ubudlelwano noNkulunkulu Ugama naMwari. ubudlelwano Kuti noNkulunkulu tigone kupozesa. ukuthi senelise ukuthabatha Tinofanirwa kunge tiine ukama. kumele sibe nobuhlobo Ugere ipapo une ukama naMwari uhlezi here. khonapho unobuhlobo noNkulunkulu na Unawo here ukama. unabo yini ubuhlobo Zvibvunzepo wakagara. sibuze lapho hlezi Une khona ukama naMwari here. unobuhlobo noNkulunkulu Kana kuti na une ukama naamai B. kumbe unobuhlobo nomama uB Kwete ukama chete. hayi khona ubuhlobo kuphela Kuva nefaith muna Mwari. ukuba lokholo kuNkulunkulu Ukava nefaith muna Mwari. ungaba lokholo kuNkulunkulu Unogona kupozesa yo territory. uyenelisa ukuthabatha iterritory Konzi yakho kutenda kusina mabasa kwakafa. kuthiwa ukukholwa kungenamsebenzi kufile Kwete faith in God chete. hayi khona ukukholwa kuNkulunkulu kuphela Kuterera. ukulalela Hanzi kuterera kunopfuura chibayiro. kuthiwa ukulalela kuyadlula umhlatshelo Manheru ano ungateererewo here Mwari. ngalitshambhamu ungalalela yini uNkulunkulu Amai munogona kupozesa. mama uyenelisa ukuthabatha Territory yenyu. iterritory yakho Kana mateerera kuna Mwari. ungalalela uNkulunkulu Vamwe vanoti kana aine zvaari kuita abanye uthi muupenyu nxa elakwenzayo empilweni unonzwa yakhe achiti uyamuzwe sithi inini manje ndikaonekwa nevanhu mina manje ngabonakala vanhu ngabantu vanozoti kudii. abantu baza kuthini Mumwe anotosaridza kuteerera sahwira yake omunye uyakhetha ukulalela umngane pane wakhe kuteerera Mwari. kunokuthi alalela uThixo Hewo manheru ano vana amai. yebo ntambama bomama Hatina kupiwa mweya wekutya vanhu. asiphiwanga umoya wokwesaba abantu Kutya Mwari ndokuvamba kwezivo. ukwesaba uNkulunkulu yikuqala kolwazi Chimwe chinhu chinotarisirwa enye into edingakalayo kuzvininipisa. yikuzehlisa Humility ukuzehlisa inodiwa kwatiri iyadingakala kuti kithi tigone kupozesa. usenelisa ukuthabatha Kuzvininipisa. ukuzehlisa Aubhadhare mari kuti uzvininipise. awubhadali imali ukuthi uzehlise Manheru ano ana amai. ngani ntambama bomama inonzi chikwe kuthiwani lokho
zita rekanhu kadikidikika igama lento encuncuncu kune mumwe munhu akapozesa kanhu kake kulomunye umuntu waphozesa ndakanganwa kazita chinhu chaakapozesa sengikhohliwe ibizo lento ayithabathayo aigara nacho muhomwe wayehlala lakho esikhwameni akanga asikade kuti homwe yake ibatwe wayengafuni ukuthi isamba sakhe regera kupozesa zvinovengwa namwari yekela ukuphozesa pozesa zvinhu zvinobatika phozesa into ezibambekayo kana zviri zvenyika ino xa kungokomhlaba lo hongu kudenga kuri kuendwa yabezulwini kuyahanjwa hatinoinjoya denga taenda ikoko asi-enjoy izulu sikhona ngayo tinoinjoya zvakanaka tiri pano siqala ukuenjoya silapha tichiinjoya zvatakapozesa sikhonisa zvacho esakuthabathayo tiri kwakhona pano panyika siphakathi nakwalo mhlaba kana dziri dzimba xa kuyizindlu tinopozesa dzakawanda siyathabatha eziningi tikanzvenga mabasa etsvina singabalekela imisebenzi vane engcolileyo vasingamhoresani vari pano bakhona abangabingelelaniyo abalapha vamwe havadi kuonana abanye abafuna ukubonana vamwe langelihlo havatarisani abanye abakhangelisani havatarisani vele abakhangelani unotonzwa umwe achiti mwana uyu yezwa omunye sithi lo mntwana kuti kwaita seiko ukuthi kenzeni aiwa vakavengana hayi bayazondana vakamakana bamakene hatigone kupozesa territory asenelisi kana ukuthatha pakati pedu tisingawirirani xa phakathi kwethu singazwanani tingakwira magomo takwira singaqansa izintaba sithaze tikakwirana kudzika siqanse sisehla kana pakati pedu paine mudzi wakuvava phakathi nakwethu kulokuba tiri kuwesta nguva yedu sichitha isikhathi asi tikayanana kodwa singaba lokuzwanana tikayanana singazwanana tikabatirana singabambelana hanzi chasungwa panyika nekudenga chasungwa kutsho ukuba botsho emhlabeni lezulwini tikasunga zvimwe zvinhu sekereke singavumelana njengebandla tikabatirana kusunga zvinhu izvozvo singabambelane denga kumaphela rinofara izulu liyajabula tinogona kupozesa siyenelisa our ukuthabatha territory iterritory yethu kana wapiwa territory xa suphiwe iterritory regera kuzotora muganhu neusiri wako yekela ukuthatha lo mngcele ongasowakho chengetedza territory yako sezvairi gcina iterritory yakho ngendlela eyiyo kwete kuda kuenda kuboundary isiri hayi yako khona ukuqhelisa ungena kweminye imingcele manheru ano ngalitambama amai baba makanditarisa baba lo mama ombhekileyo ngativavarire kupozesa our territory asifiseleni ukuphozesa iterritory ngativei neutsvene asibeni lobungcwele nokururama lokulunga kunyaka ukapfeka sei ungazigqoke njani kana usina kururama xa ungalunganga haugone kupozesa yo territory awenelisi ukuphozesa iterritory rurama iwe lulama hatisi wena kutaura kururama kwepameso asikhulumi ukululama kuti emehlweni wakatsvuka ukuthi ubomvu kana kuti wakasvibirira kumbe umnyamanyana kana kuti wakapfeka zvakanaka kumbe ugqoke kahle asi munhu wemukati kodwa umuntu waphakathi kana akarurama xa elulamile tinogona kupozesa our territory siyenelisa ukuphozesa iterritory ngativavarirei sevana vamwari asibeni le ntshukuntshu tiri njengabantwana kutonhorwa bakaNkulunkulu. tiri pano maurano siyagojola silapha takarurama here silulamile yini mumwe anotokureva wakagara naye kudai omunye uyakunyeya uhlezi naye khona vhangeri richitoparidzwa ivangeli lishaywa anotenge achitokureva uyabe kunyeya kuti amai avanozvida ukuthi umama lo uyaziqhatsha amai avakadai umama lo unje ukada kubvunza history yemunhu iye ungafuna ukubuza imbali yomuntu haana lo kumbokurawo achipfeka hembe ngazange akhule egqokile pasta chauri ukavataura kuti taitambura upastor Chauru kuthe sasidubeka asi nhasi vachiri kutambura kodwa namhlanje usadubeka isu taita hembe dzekupina kudai thina sasisenza taipiwa maoversize sasiphiwa asi ama-oversize nhasi takapozesa our territory kodwa namhlanje saphozesa iterritory tichipina kudai siphina sibamba kanje tichienda kuchechi sisiye church
vanhu vachikwenyana tichifamba abantu beqhwebana sikhamba kunzi vave vekutambura labana bakudubeka hazvina mhosva ungatore makore akunandaba ungathatha ramba iminyaka wakarurama yalulungile unogona kupozesa yateritori uyakwanisa ukuphozesa iterritory ukaramba uri mutsvene yalungcwele mumwe musi ndakabvunzwa neimwe hama ngelinye ilanga ngabuzwa ngesinye isihlobo nai mama muchazonochinja kwathiwa mama usayatshintsha apa ndiri pakota khonapha ngisikukota ndine sketi yakapinwa kudaiwo ngile siketi esasibanjiwe ngephini kanje gogo gwanzura vanoziva situation ugogo ugwanzura uyakwazi situation tichinwa tii tichisvinira maremoni sinathi tiye sifake ilemoni nekotapeya torara sibe sesilala mangwana ndizvozvo kusasa ayikhonokho asi hatina kubva pamberi pamwari kodwa sisukanga vamwe vanobviswa pamberi pamwari nekuda kwezvinhu abanye bakhitshwa phambi kaNkulunkulu kuti zvandashupika izvi bheta ndiende kun'anga ukuthi njengoba sendidubekile ngcono bheta ndiite zvakaipa ngcono ngezokubi ndikurumbidze kupfuma ngiphangisa ukunotha iwe rurama chete pamberi pamwari lunga phambi kaNkulunkulu asi ndichiri kusunga ndakadai namhlanje ndisabamba nophini ngatitaurira nei asikhulumelana gogo gwanzura gogo gwanzura mazuva ayo zvairema isikhathi ezakwa kunzima mukoma wangu akazonditi nhai vedu we usisi wami wathi yena komadii kusiyana nezvechifundisi izvi wayelingatshiyo kwesifundisi nokuti lokho murume wake akanga ari ceo wekubhata ngoba umkakhe wayengu-CEO ebhata vaiwana mari zvekuti wayethola imali ezwayo every week kana afunga aingouya every week wayebuya wouya nechikafu onzi muri kushupika abuye lesikafu zveshuwo taishupika ngempela tairara pasi sasilala phansi kusvika tazova nekastretcher bed sathola naivo okuyi-stretcher bed purezidendi venyama naye umongameli wenu lo kastretcher bed okungu-stretcher bed kanokulimita kupinduka kuyakulimithi ukuthi ukamborara makadai nemusana ndizvozvo ungalala ngomhlana yikho kana khonokho mazoda kurara nerutivi hazvichaita xa sufuna ukulala ngecela nokuti kusayensi kastretcher bed kadiki ngoba i-stretcher bed sincane kanokulimitai kuyakulimitha takaramba takarurama sayala silungile tirakarurama pamberi pamwari silulamile phambi kaNkulunkulu takazopozesawo materitori edu saphozesa lathi amateritori ethu kunzeyo zvavo Vafundisi. Vafundisi. regerai kumbonamata kundoda kuita seachi yangu Yekeni uthanda simfu kwatakabva hamukumbokuziva lapho kwasuka khona ukwazi nababa vakagara apa lo baba lo hlezi la pane nguva dzataichema tiri 2 kulesikhathi esasikhala sobabili tigonamata zvekunamata zviye sithandaza okokuthandaza baba lokhuya vaine 1 jacket ubabe lejazi elilodwa spotted jacket spotted jacket vakatoputsa vachata naro baba waphosa wachanda nalo nokuti ndozvavakanga vainazvo ngoba yikho elakho asi ukaramba wakarurama kodwa mwari ungayalulungile vanoprovhaidha uNkulunkulu uyaprovider holiness inodiwa ubungcwele buyadingakala kunyange ukuona vamwe vachifamba vachibhendabhenda ungaze ubona abanye behamba siyana bebhenda navo shiyana labo iwe ramba wakatarira kuna jesu wena yala ukhangele nokuti kuJesu mwari hamba lunganini ruramai kereke lulama bandla kereke dziri kutadza kukura ibandla lehle ukukhula nokuti kururama kuri kushayikwa ngoba ukulunga kuyaswelakala kereke ikarurama ibandla linga tinopozesa our territory siyathabatha iterritory yethu even imastendi echurch lamastendi amabandla tinopozesa siyawaphozesa tikanga takarurama singayala silungile titi nzvenga zvakaipa sibangcwele sibalekele okubi tichitya mwari sisesaba uNkulunkulu tinogona kupozesa our territory siyenelisa ukuphozesa iterritory ezvinoonda kugona ukuthi khathesi sengenelisa ukuthi tine ownership woyemba yangu ngile ownership yendlu yami takutopindawo tichigara sasingena lathi sihlala zvichakaoma zvichirwadza kunzima kukubi tairenda sasilotsha kana uchirenda
pane makondisheni ka nxa ulonja kulama-condition awunopiwa pamba yekurenta onikezwayo lapho lonja pane khona. maduties awunopiwa Kulama-duties onikwayo unotofanirwa kuteerera kuna landlord kumele ulalele nokuti ulandlord territory yo haisi yakho ngoba iterritory asoyakho ndeyakhe ngeyakhe indawo. unogona kunzi 1 week uchisuka toilet Uyatshela ukuthi 1 week ugezisa isambuzi. kana uchida kuramba uri ipapo utoteerera Nxa landlord ufuna ukuyala khonapho kumele ulalele nasi ulandlord. vamwe maamalandlord Abanye selingomastanda makatanga muri maroja laqala lingamaloji makaramba makatarira kuna mwari layala likhangele iye zvino kuNkulunkulu. mane ownership yemba yenu Khathesi sele ownership endlini yamunoburitsawo matitle deeds elikhipha ama-title deed akanyorwa kunzi Miriam Chiyangwa abhalwe ukuthi Miriam Chiyangwa. makaenda mukaita matransfers Lahamba layenza ya ama-transfer. yakho Singeyakho. une matitle deeds ekudengeni Unama-title deeds ezulwini na? unawo here matitle deeds ekudenga Unawo yini ama-title deeds ezulwini? kuti uwane matitle deeds Ukuthi ekudenga uthole ama-title deeds ezulwini zvinoda kururama kufuna ubungcwele. ruramai Wobani bangcwele? mbuya gwanzuro akataura shoko rakati bata bata Ugogo uGwanzura ukhuluma ilizwi vanzana elimbambambileyo. amai matadzana baba Kwatsho vana amai muri kutaura taura bomama liyakhuluma kakhulu. zvokuti kereke vanhu vari kutiza mupachechi Ukuthi abantu sebebalekela nekuda amabandla. kwaamai Ngenxa kamama ngatiregerei kutadzisa basa kufamba vana amai bomama yekelani ukwenqabela ukuhamba komsebenzi. ngatiruramei pamberi pamwari Asilungeni phambi kaNkulunkulu. ndikati mwari ndibatsireiwo Ngathi uNkulunkulu ndisave ngisize. semukadzi akarehwa nagogo gwanzuro Ngingabi njengomfazi osho ugogo uGwanzura. vapera kutiza muchechi Abantu sebephela ukubaleka echechi nekuda kwekusarurama ngenxa yokungabi ngcwele. nekuda kwemuromo Ngenxa yomlomo usingagone kukontroleka ongahlalwa impukani. muromo unogona kukontrolwa sei vana amai Umlomo wenelisa ukukontrola njani? unoukontrola nekungonyarara Uyawukontrola ngokuthula. rimwe zuva mumwe munhu akandituka zvokundituka Ngelinye ilanga omunye umuntu wangithethisa okokuthethisa lokhuyana. ndikati munhu uyu ka Ngathi hey lo muntu katukiro kacho amathethiselo akho kuita seari kuvhura kuna genesis kusvika kuna revelation uyenza ingani uvula kuGenesis achitaura zvaanoda ekhuluma santando. ndakamboda kuti ndimupindure Ngathi ngimphendule mwoyo wangu ubva wati ukanyarara unobvei inhliziyo yami yathi kana ukatukwa sei ungaze uthethiswe njani kana ukasvipirwa mate lanxa ungakhafulelwa mathe kana ukatsvinyirwa lanxa kana ukashorwa ungasolwa kangakanani ramba wakarurama yala ungongcwele unogona kuposesa your territory uyakwanisa ukuthabatha iterritory yakho wasiyana nemabasa enyama uchiyane lemsebenzi yenyama wotarisa kuna mwari ukhangele iye kuNkulunkulu wokutanga yena nowokugumisira umqali lomphethe iye muzivi wezvakavanzika yena okwaziyo okufihlakeleyo tisati takumbira kwari singakaceli kuye iye anitenga achiziva yena zvatinoda uyabe sekwazi esikufunayo. mumwe muyimba akati Omunye umhlabeleli wathi ndopira zvose ngiyanikeza konke zvinorwadza zvinorema okubuhlungu nokunzima kuna iye mwari wamasimba ose kuyena uNkulunkulu wamandla onke. manheru ano ana amai nana baba Ngalithambama bobaba labomama ngatiruramei asilungeni ngatiruramei asibeni ngcwele tikarurama singabangcwele tinogona kuposesa our territory siyenelisa ukuthabatha amaterritory. joshua anga akarurama uJoshua elungile ndosaka akaita take over kuna moses yikho wathabatha kusuka kuMose. asina kururama Ngabe wayengekho ngcwele asina kuita take over ngabe kazange athathe kusuka kuMose. amai Mama makanditarisa ombhekileyo maakubva pano pamusangano susuka lapha emhlanganweni mapozesa here territory yenyu uthabathile na iterritory yakho munoipozesa sei uyayiphosesa kanjani mabasa akanaka imisebenzi emihle usambofunga kuti ukapa munhu wawapaye ndiye anokupa ungacabangi ukuthi yena lomnikayo aiwa
unotozopiwa nemumwe munhu wanga usingafungiri. uzanikezwa ngomnye umuntu athi Saka ungamcabangi. rambai muchiita zvakanaka. yadani lisenza okuhle. Ukaita zvakanaka haungafareri. ungayenza okuhle ngeke ujabule na. Unofara. uyajabula. Manheru ano tikaparadze nguva. ngani ntambama angachithi isikhathi. Ngatipozesei our territory. asithabatheni ama-territory. Ngatiruramei pamberi paMwari. asibeni ngcwele phambi Tigogona kaNkulunkulu. kupozesa our territory. senelise ukuthabatha ama-territory. Zvinoda kuti tirurame. kufuna sibe ngaba Tijenge mabasa ese enyama. sithiye imisebenzi yonke yenyama. Ndisingaende mberi. ngingayi phambili. Regerai ndikumbire vasatigaro emsangano uno. yekela ngicela umgcini isihlalo Vauye vatore walomhlangano mkana uno. abuye athabathe leli xetsha. Tiuchirire vachiuya. simqakezele izandla esizobamba. Tisimuke tosi. Siphakameni sonke. Pane chorus Kule chorus inotiyo, if I live a holy life, shun the wrong and do the right, I know the Lord will make a way for me. Yes, for me. If I live ndikararama upenyu wakarurama, ingoma ithi ngaphila impilo Chokwadi. elungileyo. Mwari achandiyisira nzira. uNkulunkulu uzanilungisela indlela. Muridzi wemateritori ndimwari. Umnikazi wezindawo nguNkulunkulu. Muridzi wedenga nenyika ndimwari. Umnini izulu nomhlaba Ndiye nguNkulunkulu. anogona kukupa. Nguye olamandla okukunika. Manheru anhasi Lintambama ndikararama upenyu wakarurama, ngingaphila impilo elungileyo. chokwadi, Ngeqiniso God will make a way for me. uNkulunkulu uzokungenzela indlela. God will make a way for me. uNkulunkulu uzonilungisela Simodza indlela. maoko ako kuna Mwari. Phakamisela izandla zakho kuNkulunkulu. Ungoti, Mwari Baba, Uthi uNkulunkulu Baba, ndizarurire imikova ngivule lamasango yakavharwa newakaipa. evalwe ngomubi. Ishe wangu, Nkosi yami, ndibatsirei manheru ano. ngisiza lintambama. Ndiregererei zvose zvandakakutadzirai Undithethelele konke ngikonele khona panyika ino yevapenyu. ezweni labaphilayo. Ndinodawo kuva nezvangu Ngifuna ukuba lokwami zvamakandigadzirira onilungiselele khona. pandava kudzokera. Njengoba semphindela Nyasha dzenyu Baba umusa wakho Baba, ngadzitungamire mawungikhokhele. ndikwanise kunopindawo pangu. Ngenelisi ukungena endaweni Baba yami. vangu vari kudenga, ndirangarirei manheru ano. Ndirangarirei Mwari wangu. Shandurai mamiriro ezviro. Ula umumo wesi. Shandurai mamiriro eupenyu Ula umumo empilweni. nezita raJesu. Ngebizo likaJesu. Wakamira ipapo manheru ano. Umi lapho ntambama. Kuna Mwari anonzwa kunyengetera. uNkulunkulu ozimthandaza. Kuna Mwari anoona zvisingaonekwe. uNkulunkulu obona okungabonakaliyo.
kuna Mwari anoziva zvisingazikanwe. kulonkulunkulu owazi Ndiri kureva kuziva zvinhu zvako iwewe khuluma ngokwazi izinto zakho iye zvino nezita raJesu. njengamanje ngebizo likaJesu. Simudza kutenda kwako, Phakamisa ukukholwa kwakho. simudza kutenda kwako, Phakamisa ukukholwa kwakho. kuti Mwari ndinogamuchira zvamandigadzirira. uNkulunkulu nyamukelo ndilungisele khona. Taura nemuromo wako, Mwari ndinogamuchira wakho uNkulunkulu nyamukela zvose zvamandigadzirira. bonke ndilungisele khona. Mwari mandipa uNkulunkulu sunni zvose zvamuri kuda kundipa bonke ofuna ukunika manheru ano nezita raJesu. ntambama ngebizo Ndinokutendai mazvita, ngiyabonga ndinokutendai mazvita. ngiyabonga ngokungena Tenda kuti wazvigamuchira, khona ukuthi usukwamukela tenda kuti watova nazvo ukuthi usula zvauri kutenda kuti Mwari akuitire. khona ukuthi uNkulunkulu akwenzele khona. Yes, yes. Ndiri kuona vamwe vachidzoserwa utano hwakanaka. Bona abanye bebisela impilo Wanga uri murwere kwemakore, isigulano kweminyaka asi utano hwako hai. kuze omunye umama Vanoti baba zvakaitika, uthi baba kwenzakele mwana wangu anga akaroorwa kwemakore mazhinji asina mwana. mntanami ubendile kweminyaka Amai chiyangwa vakamunamatira, chiyango wamkhulekela iye zvino akabata mwana wake, kathesi usephethe umntanakhe atova nemwana wake. uselo umntanakhe Masikati ano patabva kuma-elections, emini sisuka kukhetho pauya amai vachidaro vakati muzovarangaridza uye umama esitsho njalo ukuthi kuti mwana simkhumbuze uye abata mwana. ukuthi loya Manheru ano kune madzimai akawanda lintambama kulabo mama makaroorwa lendile asi hapana mbereko. kodwa inzalo Manheru anouya pano nezita raJesu, intambama woza ngapha uya pano nezita raJesu. woza lapha ngegama likaJesu. Mwari wedu ndi Mwari weminana, uNkulunkulu wethu uNkulunkulu ndi wezimanga Mwari wemashura. uNkulunkulu wemhlolo Tinonamata Mwari weminana, khonza uNkulunkulu tinonamata Mwari wemashura. uNkulunkulu wemhlolo hlolo Unozoka ukagara pasi unotonhorwa, asi ukamira ropa rinotanga kufamba wahlala zvikaita phansi musi. uyagodola kodwa ungena Pari kutonhora pano. liyagijima Ma-overseers muri kuona vana amai vesava, havana vana. omama laba kabala bantwana Isu ndisu varanda vaMwari, nayithini inceku ndisu zikaNkulunkulu vana Elijah vacho. yitho Elija bakhona Ma-overseers uyaitinamate izvozvi manheru ano. overseer uzani sikhuleke Ava vari kunobata vana vavo. aba bayebamba abantwa babo Ndakutoti makorokoto kune vamwe venyu. sensitha mhlophe Ndiri kwabanye bethu kutoti uko kwise kune nzvimbo ngatifambei tichienda uko, ngatiswedera uko. sisondele ngapha Manheru ano nezita raJesu. intambama ngegama Kereke yose simudzai maoko kuna Mwari. ibandla siphakamisela izandla Fambai muende tichienda kuswedera uko sisondele ngapha nezita raJesu. ngegama likaJesu Zvakasunga chibereko, okubambe isibele zvakasunga chibereko, okubambe isibele mweya yakaipa, yababi kushurikidza kwevavengi, yobazela kwesi zvose zvakabata mbereko, okubambe inzalo nezita raJesu, likaJesu nezita raJesu. likaJesu Manheru ano intambama Mwari weminana, uNkulunkulu Mwari wezviratidzo, wezibonakaliso mugoni wezvisingagoneke. Vasina vana ngavabate vana, my God vasina vana ngavabate vana, vasina vana ngavabate. Baba, nezita raJesu, sumudzai maoko enyu makanongedzera kuno. Manheru eminana, manheru eminana. ama yezimanga Aya manderebosa. Iwe mweya wakaipa, iwe mweya wetsvina, buda uyende, buda uyende, buda uyende, buda uyende. Amai vanonhera pasi avo vanoda kubatsirwa, vafundisi vamwe, ma-deputy overseers,
musi makapirwa zvigaro zvatakapirwa izvi hazvisi zvokungopirwa macheya, ndezvokuti tiuye kuzorilisa anointing. Uyai murilise anointing. Baba, nezita raJesu tinonamata Mwari wezvishamiso. Tinaye Mwari wezvishamiso. Aya manderebosa. Tinaye Mwari wezvishamiso. Ah, yes, yes, yes. Nezita raJesu. Nezita raJesu, iwe mweya wakaipa, chibuda uyende. Regedza murandakadzi uyu aende kunobata mwana wake, aende kunobata mwana wake. Nezita raJesu, nezita raJesu, nezita raJesu. Ana mai mfundisi aya manderebosi, musangano wemadzimai uyai vafundisi vechikadzi, uyai murilise anointing. Tinaye Mwari wezvishamiso. Tinaye Mwari wezvishamiso. Tinaye Mwari weminana. Tinaye Mwari wezvishamiso. Tinaye Mwari wezvishamiso. Tinaye Mwari wezvishamiso. Tinaye iwe mweya wakaipa buda, iwe mweya wachina buda, uyende, sienda, sienda. Nezita raJesu, nezita raJesu, nezita raJesu. Ah, nezita raJesu. Wanamatirwa pano ukamanifesta, wangomuka uchimanyira kudzokera kunogarawo. Hana yako ichiri kurova, dzoka panapa. Aiwa, you are going to possess your territory. Vasina vana vari kubata vana, dzoka usamanyire kunogara. Manheru ano nezita raJesu tinonamata Mwari weminana, tinonamata Mwari wezvishamiso. Dzoka uye panapa. Oh, aripo here kurumbidza kuuya, takakumirira. Usaende kunogara pasi kukusvikira waita total deliverance. Pana mai vamwe vatonamatirwa pano, ndiri kuona vaine matwins evanakomana. Muri kutonaita matwins evanakomana. Nezita raJesu, nezita raJesu, nezita raJesu. Vanamatirei amai avo. Musanakidzwe nokudonha kwavo, nakidzwai nokuenda kwemweya uyu. Ndouri kubata mbereko mweya iwoyo, nezita raJesu Kristu. Come on, everybody shout fire! Fire! Vose vasina vana vanofanirwa kunobata vana vavo. Vangani vanotenderana neni manheru avo. Iti nezita raJesu, minana yavo nemashura avo ngazvivepo pamusangano. Pane vauya pano vakanamatirwa, pana mai vasina imba, makatorerwa imba. Kudzokera kwamuri kuita apa
muri kunowana imba yenyu, uyakuthola indlu yakho, muri kunowana imba yenyu. usiyathola indlu yakho. Mwari weminana atanga minana yake, uNkulunkulu wezimanga useqala paukamira ipapo manero anasi, lapho khona litambama, gamuchira munana wako, yamukela isimanga sakho, gamuchira munana wako, yamukela isimanga sakho, gamuchira munana wako. yamukela isimanga, Hausi kutonererwa mahara iwewe, kotoleli izi, gamuchira shura rako manerano. hlolo wakho litambama. Mwari ngakuitire. uNkulunkulu Baba makakwenze, vangu muri kudenga, munoona madambudziko evana venyu, muri kuona kutambura kwavo, muri kuona kushupika kwavo. Vamwe havana pokugara, vamwe havana zvokufambisa, vamwe havana kana pokuwana mari. Zarurai misuo yemakomborero, zarurai misuo yemaropafadzo. Baba vapei nyasha, vapei nyasha, vapei nyasha. Evo vanga vachishaiwa zvokuita, vapei information yokuti pavanobva pano vari kunotanga zvinhu zvinovawanisa mari. Baba nezita raJesu, vapei information, vapei information. Zarurai masuo, zarurai masuo, kuropafadza kwedenga, kuropafadza kwaJehovha kuburukire pamusoro pevana venyu. Vose vari kuno navo vafambisei vachiuya kuno. Maovasia, pray for them. Aya kamaderebos, vakabata mudumbu mavo, pane zvakuitika, pane zvakuitika nezita raJesu. Iwe mweya wakaipa, buda uyende, buda uyende, buda uyende. Muregedze nezita raJesu, muregedze nezita raJesu. Munoita zvakanaka. Pane zviri kuitwa naMwari, kukhona okwenziwa uNkulunkulu, pane zviri kuitwa naMwari, kukhona okwenziwa uNkulunkulu, pane zviri kuitwa naMwari, kukhona okwenziwa pane uNkulunkulu, zviri kuitwa naMwari. kukhona okwenziwa uNkulunkulu. Simukai amai, mirai netsoka dzenyu. Phakama mama ume ngezinyawo, Simukai amai, simukai, simukai, simukai. phakama ume ngezinyawo. Nezita raJesu mpenyu. Come on, come on, come, bring her here, bring her. In the powerful name of Jesus. Receive, receive, receive your miracle. Receive it now. Receive it now. In Jesus' name. Imama isimukai. Mregerea simukai. Simukai amai. Simukai. Oh, maneranasi, sununguro yenyu yashika. Sununguro yenyu yashika. Receive your miracle. Receive it. Receive your miracle. In the name of Jesus. Receive it now. Maitirgo sokanaka mai. Maitirgo sokanaka. Uko gamuchira munana wako iwewe. Gamuchira shura rako iwewe. Sorry zvenyu vane religious mind. Mwari pane zvavari kutoita izvozvi izvo. Pane zviri kuitwa naMwari right now. Pane zviri kuitwa izvozvi. Gamuchira munana wako paukamira ipapo. Pane vari kugamuchira minana yavo izvozvi. Pano panonzi pamufaro. Uri kudzokera wakafuga mufaro wako. Gamuchira munana wako. Nezita raJesu, nezita raJesu, nezita raJesu. Yes, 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 yes. Murukunzwa sei amai. Vagamuchira wavo munana. Yes, yes, yes.
kubva nhasi iwe mweya wakaipa usadzokere zvakare maari. Tama uende zvachose, buda uende zvachose, enda usadzoke, usadzoke. Uya kuno, uyai kuna maya. Come here. Come here. Somebody has got interpretation for these tongues. Mwari vari kutaura kwatiri. Pane ane interpretation here. Ukhona nawo lencazelo. Oh, chikoro chomweya chino ichi. Isikolo sikamoya. Interpretation for these tongues. Ukhona nawo lencazelo yalezi ndimi. There is interpretation for these tongues. Ikhona incazelo yalezi ndimi. Tererai. Mwari vari kuti ndiri pano uNkulunkulu uthi ngilapha kuti ndidzikiluke kereke yangu, ukuthi ngihlenge ibandla lami, nyasha dzangu dzikatidzwe, umusa wami utshengiswe, nesimba rangu rionekwe. lamandla ami abonakale. Ndakuudza kuti Mwari vari pano izvozvi. Ngikutshele ngathi uNkulunkulu lapha. Usamhanyire kunorara uchisiya that anointing. Ungagijimeli ukuyalala uchiya ugcobo olunje. We serve a miracle working God. We serve a miracle working God. We serve a one. We serve a miracle. Pane zviri kuitwa naMwari pano. Uri kuzona here overseers. Come on, pray for her. Come on, come on, come on. Pane zviri kuitika panapa. Mwari ari kuita minana yake panapa. We serve a wonder. We serve a miracle. We serve a miracle working God. Hallelujah. We serve a miracle working God. Hallelujah. Hallelujah. We serve a wonder. We serve a miracle. We serve a miracle. Pane zviri kuitikapo. We serve a miracle. Come on, vasimudzei vauye right now. Miracle working God. We serve a wonder. We serve a miracle. We serve a miracle. Vasimudzei vauye ipapo. Miracle working God. We serve a miracle working God. We serve a wonder. We serve a miracle. We serve a miracle working God. Tinaye Mwari wezvishamiso. Tinaye Mwari wezvishamiso. Tinaye Mwari weminana. Tinaye Mwari wezvishamiso. Tinaye Mwari wezvishamiso. Sunungurwa. Sunungurwa nezita ra Jesu. Sunungurwa. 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 Sunungurwa nezita ra Jesu. Sunungurwa. Pray for him. Pray for him. Pray for him. Tinaye Mwari weminana. Tinaye Mwari wezvishamiso. Tinaye Mwari wezvishamiso.
samiso aripo pano atinaye mwari wezvisamiso vakomana namataine vana maofasia pray for you. Aya kamanderebo sata aya manderebo sela rabakayana yelerebekeria ndaraboko sikata yela rabakaya nderebo siata aripo pano sinaye mwari weminana sinaye mwari wezvisamiso tinaye mwari wezvisamiso ndinorayira mweya yetsvina yose ndinorayira mweya yemadhimoni ndinorayira mweya yetsvina ndinorayira mweya yemadhimoni ndinorayira mweya yakaipa mweya yemaspiritual husband manheru ano nezita rajesu manheru ano nezita rajesu vamwe huyayu fambai muende uko fambai muende uko fambai muende uko fambai muende uko tinaye mwari wezvisamiso oh tinaye mwari weminana tinaye mwari wezvisamiso tinaye mwari wezvisamiso tinaye mwari wezvisamiso tinaye vafundisi